It's either Captain Britain Anopenga kana kuti ndimusingamunzwisisi. Kati sari kuberekwa munonzana. Zita rangu rekuberekwa. Now he's like a celebrity who is loved by thousands of fans around Zimbabwe. What started as a joke soon turned into something tangible. Akatanga achisekwa, but now his level of fame inoshuvirwa nevanhu vakawanda vasina kuwana mukana waakawana. Handi mukuda kuziva kuti sei maselebhu akawanda ari kumutsvaga, chero ati yake yakambosimbiswa namukoma Japreza. Sei achibhigwa chero vamwe vanhu vachiti anoimba disorder, ende iye wacho akabva kupi ende zvakatanga sei. For those who have never heard of this channel, it's Hasta TV and I'm a professional YouTuber. Captain Britain, a boy from Honde Valley, grew up listening to music and it was always his wish to be a viral singer. Paakakura aitomboimba kunhu kwaakakurira vanhu vachitomuseka, but iye ainzi anoimba disorder nevanhu vakawanda, ndozvavaiti kwanzi vakumusekera. Ende imwe nyaya yakaita kuti vanhu vaite sevanomuseka inyaya yekuti vamwe vanhu vakatanga kumuona kunge asina kukwana, but vasingazivi kuti izvozvo zvava kumuseka. Those are the same elements which was going to make him unique and act as a catalyst for trending on social media. Pakaitwa cup clash neChusport yekuti maartist akawanda akauya kucompetition yekuimba. Captain Britain happened to be one of the artists who were present, and one of my artists I believe what kwanzi inini ndiri kuenda nemukombe kumba ndini ndichanyatso kuwina trophy. Captain aito believe kuti achawina trophy iroro, and Captain Britain akaimba ende vanhu vakatanga kumuseka, ende presenter akabva atoya pastage akanzi uyodzokera kumba here kana kuti usara panapa, vanhu vakatoseka. But vasingatozivi kuti kaklipi kako kavamushuta ndokaizotrenda pasocial media. Since we are now living in an attention economy, kutrenda kwakaita Captain kwakamubatsira stereki because ndopa akatanga kuzikanwa ipapo. Maklipu ake aifamba kwese, ukavhura TikTok waimaona, Instagram, Facebook waimaona, and since ndati isusu takugara muattention economy, izvi zvekuti kwanzi maclips ake vanhu vari kumuseka ari kufamba mumaplatform ese kwakamubatsira, because fungai kuti munhu paanobva kubasa kana kuti munhu palunch apedza kudya ari kubasa anogona kuvhura TikTok kana kuvhura Facebook. Saka izvi zvakatomubatsira kuti azikanwe mukusekwa ikoko. Kana muchiri kurangarira, pane video rakapostwa naTinashe Mutarisi ana Captain Britain, chimboona ikapata then ndozokupai commentary about it. Captain Britain, before you go, tineka present present. Alright. So tinema shirts aya. Alright. Two. Ekuti. Two. But $100 kupfeka shirt. Kupfeka $100. Alright. Bon. Two foot. Huh? 100. Oh! Shame! No, thanks a lot for coming. After watching this video, vamwe vanhu vakanyora kuti Captain Britain Anopenga maziprize akutaura ndeyekupenga, kuti kwanzi apfeka hembe yeNash TV yagare inozikanwa. But chimwe chinhu chamusiri kuconsider futi, Captain Britain tombomuti futi anogona ari munhu ari business minded, kana kuti munhu anoziva value yake yekuti ari kutrenda mazuva ano. That's why akaita kuita kunge ari kuita overcharge, because attention yese yanga iri pahari. And yeti Tinashe Mutarisi achitomupa hembe idzodzo aitoziva kutoti
video rake richatoita viral. Nyaya yacho iyoyo ichatoita maviews akawanda. Hani mukuzviona. Tochitaura futi panyaya iyoyo, handi muri kuona kuti Captain Britain akunyanya kutotoleretwa nemaceleb. Wana mutarisi vakanyasa mutolereta kuteerera matems ake. Chiro ari iye aimboita kunge ari kuitirwa favor because pane nyaya yakambobuda kuti wana mutarisi vakambomupa furniture, vakambomubhadharira rent, wana maititi futi vakambomubhadharira rent nechichi. Saka umwe munhu anogona kufunga kuti Captain Britain aifanira kungovaitira zvinhu izvi for free, then obva ngoti mukoma ndipeye drink. Ndo zvinogona kutaura umwe munhu. Tiri papo pati kutaura kuti Captain Britain tingamuti anopenga here. Is it madness kana kuti hapenge? Yes, nyaya yacho yakamira so, iri complicated. Panyaya iyoyo yekuti Captain Britain anopenga here, takamuti anopenga tinobva taita kuti unge munhu amutuka kana kuti munhu amu-exclude from everyone, kuti unge tamisa pake ega, kuti unge hameno zvazviri so. But nhasi ngatimboone answer yakaita unge handizivi answer yangu kuti munoida here kana kuti hamidi. Tomboiti 50% answer yekuti njere dzake dzinogona dzakawanda, but dzinogona dzisina kuwandira kune rimwe side, like the line of communication ne line of communication yekucommunicate sei zvatinongoita on normal basis. And kana ndati kwanzi anogona asina njere dzecommunication dzokuti vanhu ndotolarita sei vanhu, ndinoita sei mareaction, ndoita akadini. This is not bad because kune mumwe munhu agara atori mahistory books anonzi Albert Einstein munhu airova maths, ende vamwe vanhu vaitombomuona unge munhu anopenga, but izvezvi takutomustudy mumahistory book. Saka kana Captain Britain tati dzimwe njere dzake dzogona dziri kumwe dzisiri uku, it's not a DC because muhistory book chaimo mutori nemunhu aitonzi akaita izvozvo. Hani mukuzviona. Saka tochitaura futi, tikangotaura tobva tagumira ipapo, tinoita unge tine shanje kana godo naCaptain Britain. And handizvo, haisi emu yechano inoni inonzi Hasta TV. Panapa paHasta TV hatishai the bright side or the other side yestory chero yipi yamunoti yakashata. Imwe bright side yatinoona yaCaptain Britain ndeyekuti confidence dzake is top notch, confidence dzake dzakapenga. Hapana munhu anonyasogona, vashoma vanogona kuita zvaanoita zveshe zvokuti anopinda pastage oimba either kuti mukuzvifarira kana kuti hamusi kuzvifarira, hambozvifungi ipapo. Saka that one is a unique gift yaakatopiwa iyoyo. Kana kuti futi imwe bright side ndeyekuti maybe Captain Britain chose a wrong career path. He was meant to be a comedian. Captain anogona ari comedian but asingazvizivi, but ni comedian akaenda kumbanzi. Chimbofunga yekuti Captain Britain akaintroducewa kuindustry achinzi ndicomedian, achiita zviya zvaiita kumainterviews zvokuti anenge achiseke nyika kana achidii, vanhu vaitogona kunakidzwa vototi atire comedy riri muropa make. But apa changoitika chedu kuti vanhu vagotanga umujaji and everything, inyaya yekuti akazviti adaita artist. And it's not wrong decision yakaita yekuti artist, the sky is the limit, haufanhi kulimitwa. Hani mukutoona kuti iye izvezvi tondomuti akatobudirira pazvinhu zvaida. Every artist, rega ndikudze, every artist ari muZimbabwe anoimba chishuwo chake kutanga aita mbiri, then kana aita mbiri ozoita mari. Ndo zvinoda munhu wese. Chero inini ndichitanga ndenyanyongoda mbiri chete, mbiri izvezvi ndichiri kuida, handingazviti ndozikanwa nemunhu wese, but ndenyanyongoda mbiri, ndisina basa nazvo, ndasingadi mari, ndaitomboramba ndichiti aiwa makubetray talent yangu nechini. Obviously nokufamba kwetime paunozoonawo kuti pane zvinhu zvamuda kuinvesta kuti channel rinoni ribuditse quality yamunogara muchiona, ndo patozowedzera zvinhu semaonero amukuita. Ende futi panapa tisati taenda pane imwe nyaya yaCaptain, tisati taenda ipapo ndoda mbokuudzai mbichana kwemaseconds mashoma. Ndoda kukudzai about Hasta Shots. Ndoda kukudzai fast. Hasta Shots inoshuta mawedding, lobola, birthday party ne any function or event ichaitika mulife mako, kana event inoitika mulife kwako, either uri kufamily function kana uri kupi, kana uchida mavideo ane editing yakapenga neshooting yakapenga, quality pictures, uyai kuHasta Shots. Ende vachada kuti ndivabatsire kuadvertiser business ravo, kana kuti vane zvinhu zvavanoda kuti Zimbabwe izive
zvavanotengesa kana kuti zvavanoita. Ndibatei panhamba dzewhatsapp futi. And now ngatichidzokera kunyaya yedu. Tiri panyaya yemaselebhu. Imwe nyaya ndeye first celeb rakatanga kurecognize captain. Imwe reason yakaita kuti Captain Britain atange kusekwa ende atange kutrenda. Vanhu vaimuseka nekuda kwefoni yaaishutisa. Foni yake yaita kunge yakashamirwa man'ai pakamera. Kuita kunge yakanzi pakamera zviya zvokuti inenge ichiita kunge ine mhuti. Ndozvanga yakaita. But Yaya Good Vibes came to the rescue akabva atengera Captain Britain iPhone. This was a good thing indeed. Seeing a content creator leading by example in philanthropic works, unlike other celebrities who will be using their influence to promote nudity and vulgarity. Amwe maselebu anotoshandisa influence yawo zvinhu zvakashata, but Yaya Good Vibes akashandisa influence yake kuita zvinhu zvakanaka zvekubatsira vanhu kuti kupa kwakanaka. Hani mukuona zvemaselebha ndataura kuti vanopromota zvinhu zvevanhu vakashama kana kutaura vulgar. Ndichagadzira video ravo 1 muchangondiona ndangoriposta. Ende pamaselebhu ipapo futi takaona futi Captain Britain ana comic elder na Freeman. It's my Britain, ndauya nemwana wangu Britain, maifunga kuti makangwara. Take it away Britain. Captain Britain, joyo ngoma, tunara ngoma. Ende futi motudza vamwe vanhu vamoda kuti nditaure pamusoro pavo kana dzimwe nyaya dzamoda kuti nditaure. Thank you for watching Hasta TV.